Namazwi namashoko andida kukurukura nemhuri yaungana ina matambudziko ina madzudzo chaiunganidza inamo chaiunganidza matambudziko saka kumwe akandiprofita ndi munhu wandiri kuoneswa ari pakati penyika ino anonzi Suzeri aripo here inzwa nditaure newe une nhau inoita sokuti inokukadza kana kuti inokutambudza zvingadodza kuti kumashure kana kuti mukurarama kwako uchirarama wakagara naambuya vako nai ambuya ava vakashaya ko hari yawakasirwa naambuya nekadende kadiki diki kari kupi kakasara kumusha kuZambia ndiziti ndikeni kose uchiti kana uri kuswehope urere unorota ita sokuti unenge uchishandisa vanhu ichokwadi zvinoitika nguva zhinji izvozvo asi takunanga panguva isipi pamashure apa wakatototi waidzingirirana nemwana wenzvanzi yako asanga ati aro zvingadudza kuti ndingatsanangura kana zvekumakore anodudza 59 ichokwadi izvozvo asanga ari mwanakomana ichokwadi mazvanzi yako iri vari pano ukumbira asumuke Mimbi ndimbiri. Emanuele tauya kumurungwana. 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 Ndakakuprofita zvingaita sokuti handisi kuvaka popoto kana kuvaka hondo mukati memhuri yenyu nhai asi ndoda kukuzivisa nawo unoti ushereketwa hwamira ungagara uchikudyai uchikutorera mwana kana kukutorera vana nauye mwana wandaprofita uyu anoridza nemakore 15 haasiri iwe kutanga kuti atanga kudyiwa nondaona pane mimba dzaidudza dzaikwana 5 dzakatombodyiwa kumukadzi wako zvino nawe iripo ndiyo kuti hazvanzi yako akaita zvokuturikwa nawe inoti kushereketwa kana nawe inoti uroi asi akaturikwa naambuya vakamuchengeta kana kuti vakamurera akakurira kwambuya nai saka ndo nawe yandiri kuprofita kuhazvanzi yako kuti hazvanzi yako ane shavire uroi riri panyama yake asi inzwa mwanasikana hazvanzi yako uchinzwa chinzi yaparara mwana wezvanzi yako kuti aparara usiku hwacho wakaruta ita sokuti waidzingira nai nhai ndokuzopedzisa ita sokuti wanga uchimubata zvokumudzvinya zauya kumurumbwana Emanuelo zauya kumurumbwana Emanuele tauya kumurumbwana Emanuele tauya kumurumbwana Emanuele tauya kumurumbwana Emanuele
pasina ndokwanisa kubatsira. Dende ndiri kurida pano. Hari Yaakapihwa ndikuida pano. Ndio ine ropa rinda kuti rinoparadza vana yazvanzi yangu, zvina rinoparadza. Asi ndaida makazongana zvekare semhuri, ndiparadze nawi. Tokumbira ubatsirwa kuti tinokwanisa kudora pariri kuuye pano. Rinouya. Baba tichitsanangura kudurudza kuti mapedza kuviga mwana akaparara uyu. Makambodurudza kuti makaenda here kuguva rimwe makaoneka pamusoro peguva rimwe paita zoti pakaita semwena wanga wakadzika kuenda pasi. Saka ndiri kuprofita. Ndiri kuprofita navya ndiri kuziva kuti kwanga kune ushereketwa hurudza kuti hwakaitwa wapanzwisawo. Asi mwana uyu anotozwa kuti mwana ari kudende. Handina kuti pokanai, handina kuti tukanai, asi ndakuti ndikuzivisei zvakavanzika. Nokuti nje ndakatumwa nabandiri chiremba chikatumwa kuzuyambutsa. Ndo pandawo yokuti ihadzvanzi yako ine tapfuma kana tinoita mari. Wapanzwisawo. Asi reketa mari neropa. Wapanzwisawo mwanangu. Ndati sori kwa sori. Ndakuti ndikuprofite zvako. Saka chinzwa dare riripo, ndinokuti ndiri kuda kuti ndinotora dende iroro. Ndinotora hari iyoyo. Ndoyandoparadza nawo iyi. Ndokuti dzinza. Nawi dzemukati medzinza renyu dzidzikana. Ndokuti mumusha murarame vanhu. Pagore panofiwa. Zvisingadi kuti pagore panofiwa kamwe chete. Panofiwa kana kaviri kana katatu. Asi dambudziko ndiwe. Samauya nhasi muri vaviri wenyu hanzvanzi yako, asi ndai kudai semhuri tichikuzisai nawo yakadai. Nai. Saka ndega ndimbe kuti tauya kumurumbwana kuna Emmanuel uzoyambudzwa. Emmanuel tauya kumurumbwana. Emmanuel tauya kumurumbwana. Emmanuel tauya kumurumbwana. Ndikuimira ndakadai nchiti ndiri kuda kuinda mukati menyika iyoyo. Ndinotora dende, munoti kubvumira here kuti ndine mukati menyika yeZambia. Tinoparadza nawidzi. Notenda.